talk about history, Mama, yes. But what has happened with this burial? Tukuda kutenda comrade Chikwinya, Nyasha Chikwinya. Ndiye munhu ku Harare province. Wataka zoenda kunotaura naye. Kuti state assisted ya muri kutaura. Munoziva kuti inorevei. Munhu akaita Cde Mtero. Cde Mtero from the 50s. Wakashanda kubuda wayo as the first professional officer anga ane social work diploma yake achita the women's development for community development wakaenda kumashingo wakano establish iyo Roger Holman Hall kwa hitu kwa futi training ya madzimai kuti nyika ifambe kwa ina kuti mudzimai mbabake azive kuti imba ya nasi neimba yekari zino chengetwa sini apa tashika pa independence varungu vakazo dissolve ma women's clubs ayenzi ma African women's clubs akatangwa kwa mrewa na amai mangwende asi vakatanga vari kwa Chief Seke sa Miss Vera vari teacher muna 1938 varungu vakatora ma clubs ai vaka dissolve Cde Mtero vaka uya vachibva ku government vakatibatsira kuti tora vanhu vangava uya kuzoshanda kuzimbabwe nyika yedu kuita association of women's clubs vakachinja African nokuti vakati yava nyika dzva yomunhu wese association of women's clubs iyi yaiita basa ratinoti rokusvinudza mai vese vana mai kuti kana wapinda Mungu mandara, unoita sei. Baba, unochengeta sei. Imba, unochengeta sei. Unoenda oku basa, unoita sei. Unofeka sei. Unogadira sei msoro. Vai zidisa jese. Cde Mtero waka zidza. Waka toraja waka zidza. Waka ita apply to real life. Jusika zika mwi na waka wanda. Desu kuti ma clubs. Do aichengeta wana. Usangu. Nekuendesa chikafu nekuita zvinhu zvakawanda. But it was an informal structure. Yanga ichishanda nevakomana vaibva kunze vachizoita establish ma liberated zones. Isu tanga tiri ku international solidarity movement. Yakatanga 50 years ago. Next year, and we are celebrating